sakombera sadzikisire Wingy D because wana Wingy D ndo anonzi mudhara manje wana Wingy D anozono anenge zvanozongonoita so chimovement chanacho so but movement yake yakadhakwa futi sometimes like inini Wingy D ndinozomuti mudhara ka ngambotanga ndisiro 5 artists pamepo kana 3 zvawo waiza nomuti Wingy D yakapisa ane strategy yakaipa ane strategy yakaipa kuipa kaipa anoimba zvakaipa waiza akaipa zvese but ngambondisiro 3 upcoming artists apa patable waiza nomuti aiwa Wingy D icon waiza Japreza samkoma Japreza akanovhura label rake akasafanana anofana nati ana chiche vakuimba takutovanzwa waize vateerera pamaYouTube vakutemba zvimusoro vanati ona tiwa tangasikatomuzivi but akazongoinisoko anzani XQ sera ngari military church ke vanonzana neEndi Muridzo vakazotiza zvako military church anenge vakazotizira but ndo zvakaita Japreza akaiso vanhu vake vatozoti aiwa Japreza anzani tashe akaisona Japreza pamipo waize ari kumilitary church akatanga muzire ikoko don't respect but ngaipedza ndopano pakawandiposa ndodzangu ipapo unoziya rei hapana chinhu tera unzweka hapana alright rei tera unzwe hapana chinhu chakaoma sekuzvigadzirira opponent unzisa kuzviti daupinza munhu muskiri jamani paida mwoyo waMwari kuti inini ndakugadzira mufana wangu producer unzisa jamani kupa munhu limelight chuchu changooma inini ndozvinzwiseve zvokureva kuzikora kugadzira competition iyoyo kama1 jamani aize zvakuti vamwe havazokwanisi kuti vange vatigadzira 9 nevanhu zvezvakutoda vatumwa zvisatumwa naMwari haisusu togadzira vachienda isitendi aiziya togadzira vachienda isitendi yava satumwa najajatumwa naMwari zvekudaro aiziya vanokuda nomeomangu hanzi Winky anokupedza kariya iwe sena naye wangu Wingy D mudhara unozoti Wingy D wakatanga muzwa nezuro unozoti Wingy D ndakatanga muziva ndichine 5 years ndichigara kudzara sekwa achirova ngoma asati akurira ndakatanga kunzwa masongo ake ekuti mbudzi yona chiko masongo engomwe ekuti hamutombo mazive live apa Wingy D takatanga muteerera from day 1 asita nembiri muninzere Hans but Oskid ndo chivava chedanzo Oskid anogona kugadzira mabeats but anogona kugadzira mabeats but kona iwewe tachiya Hans chedanzo aiwa mabeats anorova zve Oskid akaipa mudhara anorova mabeats akaipa iwo unozviziva kuti Oskid asibhuwa ari dangerous pamwe mabeats akaipa nditi but pane neta mbiri waiziya haana kameka sound kamekake dakuudza levels ona levels music music is spiritual unoziva you accept that music is spiritual kuti vanhu vanomemba church people kuti music inoimbwa kavanhu anopinda muspirit anoziva izvozvo music is spiritual kuti pane anoteerera kuchinja munhu ukanzwa atakura chiti ngoro yemoto unotopinda kamwe kamudzwa nditi ukanzwa Wingy D achiti extraterrestrial unofila kunge extraterrestrial ukanzwa aishana chiti kure wakutofunga matambudziko enyika wazvona saka music ine kameka emotion kainokuupa so waiziya saka vamwe vanhu vanogadzira music but havana kapushika komanje kekuti munhu akaimba so akati zonzo saWingy D akati ndiniti extraterrestrial waiziya anenge achitaura kuti nditi extraterrestrial anenge achitaura like I mean it nditi extraterrestrial sachemvo chengokuti ka1 waiziya saka there's something chiri kumusic chimwe chekuti amene something kuti pamwe pacho ndimwari anongopa vanhu mukana kuti kana anzi iwo ndowogadzira hiti ka unongogadzirawo hiti ndosikaziva vanhu kuti mahitsi abude nekuti unofarira nhingi mahitsi anegwa anotobva saka pamwe pacho vane manumbers ka pamwe pacho vane manumbers levels munonamaterana levels pamwe pacho munemba kuda prayer waiziya because ana ndimwari anoda kupa gift iroro saka nongofanira kunamata naMwari munhu akakupa gift iroro waiziya because mabhitsi anonga achitogadzira yaka ndimwari anonga kupa message iyoyo kuti ugadzire mabhitsi yayo